A ZANU-PF councillor for Ward 15 in Mazoe West was forced to leave a funeral yesterday after attempting to incite violence. Azvipere mushe vatanga vakomana veZANU-PF vaya makanselas muri kumaona otandaniswa pafuneral sezva muri kuona mapictures ada kukonzeresa zvake chaos neviolence pafuneral zvapo efamily funeral kuri kuonekwa kunzi vanhu vari kutochema vari kutorwadziwa ava nemunhu avasiya panapa kuonekwa kunzi kansela weZANU-PF oda kukonzeresa zvake violence. Ndisana bina mashoko anobudanyorwa panguva ino nechange radio ndokuti subscribe like watombe bell icon. Takanaka muchange radio anobudanyorwa chiti Councillor Chinyoka, seen wearing red in a widely circulated video, became aggressive and tried to hijack the solemn proceedings by forcing himself to address mourners, a clear act of political provocation. This kind of behavior is nothing new. ZANU-PF leaders have a long and shameful record of using intimidation to dominate communities and disrupt gatherings that won't serve their agenda. Ndomasvika vari kuda panapa muchiona mapictures kuti uyu ari kunzi ndeye kansela uyu akapfeka red uyu angoda kuhijeka mafuneral proceedings akuda kutoita zvavo zvemusangano kana zvei panguva ino onokunzi otandaniswa nevanhu ochaiswa away ada kukonzeresa violence. Vanhu vari kuonekwa kunzi vanhu vari kutochema vanhu vatorwadziwa nemunhu avasiya the deceased panguva ine ZANU-PF yoonekwa yakuda kupindira mashoko anoonekwa kunzi multiple occasions nemasituations emascenarios akasiyana-siyana ZANU-PF iri kunzi aiwa ndo zvainozikanwa ichiita ichingoya ichizongohijeka especially kana kurise mafunerals eopposition vanoonekwa vanotanga kunointimidata aiwa mamourners angava macitizens vanenge vakazviunganira zvavo pafuneral vanouya votanga kunovaintimidata zvinokonzeresa panguva ine kuonekwa kunzi this Ward 15 kansela ooneswa chimoto vanhu voramba kujairirwa noda kuti they know the true colors these ZANU-PF members. Imbotidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Zviitiko zviri kuitika panguva ine kuri kuonekwa kunzi munhu wese munyika yeZimbabwe haasi kugutsikana aiwa nezviri kuitwa nethis regime. Bina comment section medu mafungiro enyu, subscribe like chatomba bell icon.